Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Ndofunga vazhinji munomuziva mukomana wandakagara naye panapa. Mukomana uyu akambopisa Tadiwa Nyamanindi. Tadiwa Nyamanindi, handiti? Ehe. Vanhu vazhinji vanga vachitsvaga ko mukomana akazoita sei, kumukomana mupenyu here? Aiwa, ndatazotsvaga mukomana tikakwanisa kubatana. So timbokurukura naye tinzwa kuti zvii zvakazoitika parwendo rwake rwaakanga achifamba kubva kumashure. Tadiwa, zviri kudi? Mhuri seko, mhuri yeZimbabwe, hatiri zvaiti. Hamene muri kuzogona sei? Chekutanga ka vanhu vangada kutanga kuziva kuti iwewe unonzani apo ane makore mangani? Ndinonzo Tadiwa Nyamanindi, izvezvi ndane makore 18. Alright. Tadiwa Nyamanindi. So timbodzokera kumashure, handiti? Chii chakazoitika paya wakapedzisira tapedzisira kuonana mubva wangonyangarika ndinozombokuona for some years. Pawakataura kuti zvoni uri kufanira unopedzisa madhiri ekuromba, paya waitaura chokwadi here zvekuromba paya? Bebe, ndetotaura chokwadi, ndetokudze chokwadi zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu vanhu vanga. Ndakazongosheka hangu nenhau yekuti ndine pandakambobuda pandakaenda kuSA uko. After Tete interview pandakashayika ndaenda kuSA ndokwanga ndarovera. Nenhau yekuti ndandaona kuti muno muZimbabwe ndanda kutenda pasocial media zvekuti ndanda kusatogonana kutofamba mastreet mama kutonetsa kufamba, vanhu vangu vakutondida kuitonge hamene hamene. Saka ndo pandakazoenda kusouth Africa, but izvezvi ndadzoka manje. Sapaipai vanhu vangakanga vachidei kwauri? Vanhu vaida kuziva, vaida kuratidzwa kuno kwandakaenda kuti ndive zvandiri izvezvi. Vaida kuratidzwa kwandakaenda. Vanhu vaida kuendawo kwawakaroma? Vadiki here, vakuru here, vane mari here, maonero ako kana kuti vasina? Vakuru, vane mari nevasina vese vaida kuuya. Vaida kuenda? Vaida kuenda. Hauna here vawakaendesawo? Ndakangoendesa 2 chete, but pakuvaendesa ndina kuenda navo ndakavadirect vakaenda vega. Saka 2 vachona ozvinezvi wakambovaona here upenyu hwavo huri sei? Ndotogara ndichitotamba navo, ndogara ndinavo, ndo vakatonditora kuboda kapandakadzoka. Vakandichungura kuboda. Sei? Vanondichungura, ndakavafonera kuti ndakudzoka. Obva vakusatangisangana nevo? Sei? Vakauya nemabhazi kana nemu? Aiwa, vakauya nemota. Handivi vatovo vamwe vangu here? Vatongofanawo nini? Pandilevhura nditori izvezvi, ndolevhura vatoriwo. Zvototi kana kune vanoda. Aiwa, hatina kuya kuzokurudzira vanhu kuti vaende vaendewo kunoromba. Handiti aiwa. So Tadiwa, chitsanangurire kuti pawakaenda kusouth Africa chii chakaitika? Because pandakapedzisira kutaura newe pai wanga usisina mari. Chii chakaitika? Wakakuzowana kupi mari yebhazi ende wakafamba sei? Pandakaenda kusouth Africa ndakakwira paroadboat ipapapa, naningo nemari shoma shoma ndakashandisa kuenda kusouth Africa. But ndatosvika kusouth Africa paroadboat ika, pamba pane munhu anga ndinaye mubhazi. Munhu iyeye angangoriwo mubhazi but anga asinai nini, angari mubhazi. But patakadzoroka bhazi akauya kwandiri, ndobva taura neni munhu anonziswa kuti ndiani, anondiudza kuti ndiani. Akataura neni, akatondiudza zvese zvokuitika paupenyu hwangu. But muri papi chimbomira kubata foni Tadiwa chimbomira? Ndoda kuti vanhu vanatsonzwisisa. Vakauya maiva mese mubhazi muri mapasenja muchienda mese South Africa? Tandiri mapasenja. Obva auya obva atichi? Ndo akauya patakadzoroka bus stop kamujohannesburg, patakadzoroka paroadboat ndo paakauya. Moment yandadonotura bhegi rangu kubhutika, mamune 2 mabhegi akafanana eblack. Akanotora bhegi rangu kandobva anditambidza achinditi kuti ndo bhegi rake, abvatora rake anga akafanana mabhegi edu. Munhu iyeye ndobva atoenda. Ini pandakasara ndikuvhura ndichitotesa bhegi rangu, ndakashamisika, ndakaona mune 150 rands. Alright. 150,000 rands. Iwe? Yandakaona iri mubhegi, ndakashayiwa kuti chii chaitika apa. Bhegi rangu inini ka, ndandarirongedza rine hembe dzekuchinja ikoko risina mari. But ndakazotambidzwa bhegi nemari, ndakashayiwa kuti chii. Mari iyona nhasi ndichiri kuishandisa isati yapera, ndichiri nayo. 150,000 rands.
aina kuperere bhosi kubva pepe nguva yareba kapa wakaenda nguva yareba yobati haisi kupera mari yachona nototi bhegi roro ndichitongori naro ritongori kumba kwangu ndongonotora mari mbegi ndichidzoka nditoshandisa zvandoda ndichinotora mari mbegi sauri kuti apa hadisunzisa saka apa uri kugara kupo zvine muharare kana kuti apa ndiri kugara muno muharare kuna benzo ndokwandiri kugara unogara nani apa ndiri kugara hangu ndega wega wakawana sei paunogara iflati kana kuti irumu iflati wakarwana sei flati bhosi ndoizva kuti havangambokupe iwewe ukasvika uchitsvaga flati waungamboriwana iconnection yandakaita nekuti vamwe vangu vanga ndinavo vakaenda kunoita mari kwandakavadirector vanhu vakuru zvekuti ndiwana angoshandisa link ravo kuti ndiwane flat ekuti ndiwane room paflat iroro rinonzi megawat flat megawat flat iri kuna benzo ndomandiri zvamamhanje allright ei sakawo hauutyi here izvezvi pandakatanga ka ndopanga pachine kafie but izvezvi ndasimba zvekutoti zvekutotya ndichatotya hapana chinhu chakutombondityisa kana ndishamisa hapana ana one zvinhu zvese zvitongori normal zvongoflow hakungoflow so zvinhu zviri kuflow allright kopa waitaura uchiti iwewe makore aucharararama chichi wakazodzokerero ukanopedzisa madhira waitaura madhiri ndakadzokera ndakanopedzisa ndo pacho pandakaendawo south africa ndakanopedzisirawo south africa sei bhozi waiti sekuru tati watoda munhu toda kuti utaure chokwadi bhozi waitaura kuti sekuru ava vari kuchipinga vari kuchipinga but ini ndakazonopedzisa kusouth africa sei ivo sekuru ava handimunozivango sendipepe pamanga muchiti handisisina mari nandisisina mari zvishuva nekuti sekuru ava vakandibatsira but vanguva kusada kuramba vachindibatsira nenoti nandapa social media ndakutrenda vanga vakutya but ndakazoenda kusouth africa ndakanatsoenda kune mumwe mukadzi so kusouth africa kusoweto shawale unonzi kusoweto shawale kwandakaenda kune mumwe mukadzi akanondibatsira ikokoko mushure mekunge ndapiwa bhegi remari randiri kutaura but ndakazonobatwakazviziva sei bhozi iwoo une munhu wawaiva naye here kusouth africa kwawaenda nandisina munhu nandiriwani wakazviziva sei zvekusoweto mafambiro esawaita kufamba hangu sendi ndakavaona on social media gogova ndopandakatora namba dzavo ndakataura navo vavatonditi huyai ndokwanisa kuubatsira ndakwanisa kusvika panzvimbo panguvari tatobatsirana allright zvototi zvaizvezvi am back on the game now ndirimo saka apa besides izvi zvako zvauri kutaura izvi une rimwe here bhizinesi rauita kana basa rauri kuita paungati apapa ndopane ndiri kana kuti uri kungorarama naizvozvo so far handinango bhizinesi ndiri kumbosanoita izvozvozvo sando zvinotokuchengeta kutotenga hembe kutoita kugara pamba pako ya ndozvi ndinotonichengeta nguva refu izvozvozvo saamumba mako munei chauyi nacho mumba mako dazombokuuyai munofanira kuuya munovisita any day any time free nendiriko munge mune propati yangu sendi nenge ngori mumba propati inofanira kunge iri mumba ndoirimo allright inofanira kunge iri mumba ndoinenge irimo saka hauna here zvimwe zvinhu zvaunomboona kana kuti zvaunotya kana kuti and that time we understand kuti une vamwe vafanha vavaiti vaichengeta une zvauna vamwe vauri kubatsira here so far handisati hangu ndine vauti kubatsira bhozi ndichangobva unosvika kubva kusouth africa but ndakutotanga mamanye ndakutotanga hangu kuona vamwe vapfana chivabatsira but handisati ndakuvabatsira izvezvi nekuti ndichangobva unosvika sapa kufamba murodhi izvezvi muharare vavo vanhu havakuzive here iwewe bhozi wakatrenda kaiwo vamwe vacho vanondiziva but vamwe vachona vandisive but vazhinji vachona vakatondiona ndotoreacta vanotoona kuti munhu angu unongoramba kutarisa anenge aitozivakuti ndakamuona samwe munhu allright but zvekutotya zvekufamba musiti ndikutotya kutofamba musiti nekuti vanhu vachona kuya kwandiri vawandisa allright ha hauutyi here kuti pane zvinogona kungoitika kwauri ende hapana here zvaunomboona iwewe semunhu kana kuti wakarara uri mumba mako zvinhu zvese zvinongoflowa
Zvinhu zvese zvinoflowa but pane zvimwe zvinenge zvichiitika zvandokwanisa kuona inini ndega but ndokwanisa kuzonatsotsanangura but zviripo zvinhu zvinochitika zvongoda kungosimba chete ngosimba ndozvinofanira kuitika ufanira kushinga kana kuti ungozvipira wazvipira but ndikutaura kuti inini zvinhu zvangu zvekuflowa zvekuendeka zvekunakidza ndokunakidzwa nelife ndokuenjoya iri yangu sendinonzi best move randakaita palife yangu ndakaita best move sadarosi saka hazvina rope here mukati zvamai manje no blood involved kunze kwerako iwe kunze kwerako saka iwe hautye kufa here kungomuka wakaoma handityi hangu kufa nekuti kufa kungoriko handityi hangu kufa handityi nekuti kufa tagara tichangofa tese tichangofa saka kufa kuriko handityi ya ndofunga muri kungozvinzwira mukomana ndinaye chikomana chekuromba gore rieriya 2-3 years back handiti tadiwa nyamanindi mpanhao yakabva nekumakomoyoyo wandinaye panapa ndofunga murungoinzwa stori yachona vanhu vazhinji vaitsvaga kuti akazoendepi mukomana mupenyu here aiwa takazogona kubatana naye pafacebook tikakonektana naye ozvino izvi tinaye amen munotiwo kudii nenyaya dziri panapa nyaya dzirotaurwa natadiwets harya rimbozorora ndakutorwa miri wangu kumerera nenyaya dzirotaura mukomane ndakutonzwa muviri wangu kumerera ngatisanganei paepisodhi inotera.